Hi guys, welcome to our channel TV Files TV. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kutenderera pa social media nekuma streets. Muri sese kuma TV ese enyika. Nyaya yatauya nayo ndiye mukadzi anonzi Florence Chaurura. Florence Chaurura is also not convinced about a accident yakaitika kuna Madam Boss. Isusu tinongoti kuna Madam Boss, we wish you a speedy recovery. Asi nyaya iri kubuda iri kutenderera pane muma social media. Mukadzi anonzi Florence Chaurura adedzera kuti iye accident ya Madam Boss it was staged. Ataura exactly zvaitaurwa naQueen Tatelicious. As Madam Boss vazoya vakabudisa mamwe mapictures vari muambulance. You can see kuti vanga vakatokuwara chichi guys. Saka ndosokera tikiti we wish a speed recovery. Asi Florence Chaurura nayewo ari kudedzera kuti ndeapi mapurisa akakuatendai. Ari kudedzera kuti ndechipi chipatara kwamakaenda, of which Madam Boss mukanotarisa pa Facebook pavo vataura chipatara kwavakaenda. Saka I don't know guys kuti vari kuda kuti vataure sei Madam Boss nezvenyaya yacho, because vari kungotaura vanhu zvinhu zvakasiyana siyana. Florence Chaurura naye ari kudedzera kuti hapana zvakadaro, inyaya haipo. Akadedzera kuti ingwani pakaita jinimbi accident, there were a lot of pictures, asi pana Madam Boss hapana mapictures akawanda. Vamwe vanhu vakadedzera kuti aiwa jinimbi kwakaitira accident kwaya kwakazara vanhu, asi kwakaitira Madam Boss accident inzvimbo yaisina kuzara vanhu. Ndosekera uchingoona mapictures iwaya mashoma. So guys, I don't know kuti munoti kudi. Nyaya ndeyoyo. Florence Chaurura naye ari kumira nenyaya iri kumira naQueen Tatelicious. Vari kuti we are not convinced about this. Asi Madam Boss vo vazobudisawo mamwe mapictures vachiratidzira zvakaitika. So I don't know guys, munoti kudi. Thank you so much. Don't forget to